Zvipere ngubushe panguva ino tinokuti maanalyst panguva ino vobuda pachitaura vachiti chaos iri kuroka mugovernment kana kungava kumilitary over the constitution panguva ino probably zvokwanisa kukonzeresa military coup. But the situation in Zimbabwe ino yava very tense. Sana pina mashoko buda nyogwa panapa nevakomana with the news hawks vachikomenda pamusoro pezvinoitika munyika yeZimbabwe right now, the current situation irimo yepaground tichiudzana chokwadi. Ndotibo subscribe like out on the bell icon. Panguva ino vakomana ve the news hawks vanobuda vachinyora vachiti legal analysts say that there will be tantamount to subversion of the constitution, making it a coup against the founding law. Divisions within the ZDF reflect a deeper and fierce power struggle between Mnangagwa and Chiwenga, two former allies who helped orchestrate the 2017 coup that ousted Mugabe. The military support will be crucial in determining the next leader of ZANU-PF and the president of the country. The military assistance suggests they will most likely exercise their veto power to block Mnangagwa's potential 30-term bid, paving the way for a new leader in 2028, with Chiwenga being sure in. Geza and his political allies are convinced Chiwenga will win in the end. Domashwabuda nyoko panguva ino anokomana vemu the news hawks vachiti aiwa akuti kune chaos iriko especially mumabarracks umo kuri kuonekwa kunzi vakomana vemauto vanogona kujamuka aiwa vakabloka aiwa muvhu roda kutonaona singizo chabangu panguva ino rekuti ma2028 polls ambodzi amiswe ambodzi mirei mbishana vakomana vakwanisa kupinda netheir move kuti ngati extendei aiwa the term ne 2 years isvike muna 2030. But panguva ino kuri kunokonzwa kune mauto varigona kuzviramba kana kutaza kuzvigamuchira. Vatinoti vakomana vemauto vamwe vari kusapotana naGeza vane munhu wavari kuda kuti apinde anova VP Constantine Chiwenga. Mashoko ari kuda chitogwa panapa hatiri kuona mamwe ari kutenda pasocial media zviri kuonekwa kunzi zvinhu zvinoaffecta malives emacitizens at large. Ina kumeseji yemere mudzimafunguro enyu mutondei pamusoro pechitiko ichi. Pamusoro subscribe or like, sit on the bell icon.